Poita nyere kutaurwa masiris pamusoro pamadambosi mushure mekunge mumwe munhu avarotera hope dzakai paachitaura izvi achiti madambosi ndakakurotei mazvara but manga maitwa operation musati masonwa makatanga kubuda ropa mukanwa raita kunge mvura iri kubuda patepi eizvi hope dzichiri kundinetsa madambosi ndokupindura vakati nemavanga ake takaponeswa ruzhinji ndokuya ruchitaura ruchiti me too ndarotavawe nemwana ini ndarotova nemwana musikana ini nezara jesu takanokunda zvese ihope dzichandowedzerai machira vedu e hazvinzwaro kunonzi dai mwari vapindira mukutaura nepadivi munopa satani manyemwe thank you amai marota yatopoende kunamatira madambosi be alert musafurirwa nevanhu vharai muromo muzotaura mayambuka vamwanu nedrama shuwa dzinza rako rese wapedza kurirota here wakurota madambosi uyu arota ndipasta here uyu kana ari pasta zvakanaka hazvo I think kana iri pesina munhu anofanira kuenda kuinbox kwake ndoo basa revarotiri same as pastors musi ataure zvaarota munovavinga kuinbox kwete pano papublic hope dzinotyisa kudaro hadziudzwi munhu ane nhumbu musimbisei kunamata chete ko kuzorota nemaselebhu washaya zvekurota here hama vanhu munoda zvinhu imi hazviudzwi munhu akazvitakura unongomuti namata nesimba pane zvandarota atenshe munoida fani manje nezita rajesu normal delivery apa ini 3 days ago ndakakurotei futi mazvara but manga maitwa operation but kamwana kenyu kaivepo kakari heudzika boy